blue train iyayo yanenharo. Blue train yakamboita siyaparara, vanhu vakati aiwa blue movement iya inenge isisiko, asi aiwa chava chichamiso chavhundutsa vanhu vasingambofungiri apo vachiona kuti aiwa blue movement iya ichiriko, taiona chibudikira nokufila bus. Sanapinda munhau idzi zvizere, aiwa ndopaive pandokuti chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon utambochana maupdates anokupa pano paZim News Live. Aiwa muri yeZimbabwe kutaura kudai ava vanozochamisa vane vanhu vanoziva kuti ava vakabata vakagadzira zita kudhara. Nokuda kuti tinoona kuti gift HAASI anonyora pamasocial media handles ake oti deep in filabusi call godlowayo as we set the tone and the narrative for the alternative. Ndo mashoko anayatogwa panapa na gift HAASI obva posta mapicture aiwa movement yavo vari parally aiwa ku filabusi. Aiwa zvinyatso kuratidza kuti aiwa NACHAMISA ane vanhu vari kumutevera, ane vanhu vari loyal kwaari. Aiwa mhuri yeZimbabwe toona kuti aiwa ngakaunganidza vanhu vakauya, vanhu vanosapota NACHAMISA vachiririko. Aiwa NACHAMISA nyange vakakanyararaka anyatso kuona kuti NACHAMISA achiri nevanhu vachiri nema-aspiration anoziva kuti aiwa NACHAMISA anokwanisa kufulfilla ma-aspirations edu. Muri yeZimbabwe chimboitudzai muri kudii pamusoro peblue movement iyi ichangosimuka. Pine mucomment section medu mududze mafungiro enyu. Aiwa musanga no subscribe kulike chinotina on the bell icon.